sisi. Anzi? Newe sisi. Last week I was wakati murumo achinja. Yakumula. Samba funge imani. Kamu, guru macam muda. Ini rumah guru muda apa dia biasa kada ini. Ayo ni guru macam. Iyo ida. Iyo muka tahu tu muda. Iyo sakambi dah. Ayo. Pachukwadi, vanhu we. Pachukwadi isusu achida kuti vanhu vana varamba vachitambiswa muzika. Ona mukadzi. Uri kugara kumazoro. Ndogara kwaMovu ndokubva. Kwezi nokugara kune mhuri yangu. Kwezi mhuri yako iyo. Ukumaina kuti ndiri mazoro. Mukuzara kubini. ndaimboshanda kwarustina. Funa Rostina, kuwa namba yake mfuni mangu. Ufuna Rostina gari basira. Kana ujinyepera manje. Ayo, ndikuwa ndaimboshanda. Funa Rostina akati kushandabo. Rostina. Watu wengine mazuri. Yakunzi Rostina shiri. Unodanzi mzukuru anzi sekuru. Unonzani stara kwe. Innocent. Innocent ndani. Tereni. Tereni. Auzi mzukuru wa Rostina kuteri. Takangorodzerana afana. Amusa hamune ukame. Tino ukame. Unosenza kwe. Ndaimbosenza ikoko. Wakapeka. Wakaguma kuti kushandako. Ikoko ndakamira nyaya kuti kune mvura. Kumaini kwangu. Kwazara mvura. Saka kwenda kuchidhaka. Kushanda kuti. Kuchidhaka kuna mazuri. Kumaini kwarustina ndokwaunozoni kutoshanda mazuri. Unoshanda kupi? Waushanda kuti. Uchiri kwa Rostina here. Kwarustina handina uchiri kwa iwe. Uchiri kushanda kwa Rostina here. Usandiwesera nguva. Alright, kwarustina ndokwandiri. Asi ndakamba. Alright. Amai amusuku wamai. Tadaugadza nyaya iyi. Kozi Rostina kana uchida kwa Rostina mari yekuti ushoti bado. Iwo kana wati mukadzi kumura. Kozi varume variko. Hatingavaramba. Tosakuziswa zvona na maintenance. Hatimbondinesa tana Rostina. Mukadzi kumura. Mukadzi ndikumura. Wozi nyange ndikabata mari ka ndinge usiku manje azvitsei. Mukadzi wangu ndikumura ndikumuda. Asi chikonzero chikundina pane mukadzi wangu manje. Maona zvisezvo. Hapana zvimwe zviri pachena. Pana munhu asingadi kuramba. Achiramba akashingirira. Maona zvese zvikazoshanda. Mafungei. Mama. Mimi pachi izvozvi kuya kusikuita murume kana mara mukuru wanhu mafungei uchiri kumuda chete here kana kuti akuchada isu hatikudze option kuno Amchana. Urisai shireni. Mwoyo kurapa kuti manje. Iwe shamani. Decision yemarriage iwana. Aita urugara urimo uchishupika. Kana kuti wobuda utanga upenyu hunyowani. Hunyowani unomborwadza kasi undorarama chete. Dadi nokuti uyo haasi kukwanisa kukuudza anogoraramba achikutambudza kana achikuda anongokutera venge zvaita mazoeramba amai kana achikuda anongokutera kuchiita zvimwe semprocess yekudzokera kumba kwenyu andiitiyozvo muudze chamamurambira ndamurambira togare mukadzi unozoti nhasika dare rakanaka stereki uri kuona amai wagera apa nhasi vari kuseka
asi mabatikirano akanga aita emonth agoga ndasingafungidze kuti ndichazoona achisekerera ndakurambira kuti iwe ndowatanga kuramba nekutokabuza ndinashiri nako saka ndakudzora uno kuti iwe hausikuti kutira pachena uramba chimbotitenderera kana uchiti mukadzi wako unomuda uri kuita majutis ababa here mumba wamai toda kuti ndipindura hausi kuita saka unomuda pakudii unomuda pakuita sei kana usingaiti majutis ababa anofanirwa kunge zvichiitwa nababa inini mukadzi wangu takabva kuno mwana airwara ndasvikombogara mwana achirwara aka ndasvika pekuenda kumasi ndasiya mukadzi wangu vazofanira mwana tasi arivhara ndataura tinoasikondekumari ndobva ndazorwara ini ndarwara inini madzimai angu nandavapurisa taandikuita sei nduku wakazovisa mukuita sei ndikati ndisikwanisa kuenda kuchipatara iko kurwara kwako kunobva kwati muri mukati mukunetsana nenyaya dzekuti wo une kumba obva waenda obva wanorwara unoti uyu anozvitambira wazozvitambira kana iva ndikasvika umeko wakadii kutsvaga nzira dzinoita kuti uyu azvitambire unonorwarira mumba make achikuonawo kuti uri kuita se nokuti paunenge uri wacho iwewe ikoko kwauri kurwarira kwacho kubasa hausi kuenda handiti kozi kana munhu achirwara kubasa aende enda kaunorwarira mumba madzimai vako imi zvinenge ungoti ndi kurwara chete uri kubasa unenge uchinyepa uyu ari kuti uri kunyepa ndozviri kumurwadza izvo ndachikumbira mukomana wakabude pachena asakamisiro nekani nguva pandinomutsvaga ndichiti mumunzi kutaweni mudai ane kumba kwaanenge achigara ndanzachinyepera kana ndinogara agara mukomana yakudza nogara mayati even samoni rake ndatonosira mai mai vake nekuti handizivi paanogara handina kuenda kawana adresi paanogara zvakare musi uno wacho wandanza kuti ari kurwara vaamutaura ndakatosvika pana mai vakatondiudza kuti ari kurwara ndakatozita kutaura naye pafoni ari kumba kwaaive kuti ari kugara pamonga dare ngori kutaura chokwadi kana une madzimai ako mairi zvirambidzwe unotaura kuti mudzimai wako wotedzera madhutiza akutaura pane kuti uswere kuzvinganzvika handisi kuzvinganzvika asi mukadzi wangu inini kana patakatobva kuno mukadzi wangu ndakatotaura ndataura naye indetambudziko nemurume wewe last time wakataura nyekuti takabva ndasiyana tikagrosari uchanyaya $5 ini akangoti akaone ndozvawajera mudzimai zvakandinetsa kuti $5 munopedza aiwa ndokusa mukadzi wangu manje kana ukatenga chaunenge watenga ivavo kana ukasvika vapa ari kudza kuti hau pane chawakatenga inawe kuti iwo zvinhu zvako hazvisi transparent saka mudzimai angu kunza kuti kana iwo wandipa mhembwe nzoenda kupi saka ndifaa kuzongonyeperwa kunzi mari yawandipa haisi kukwana nokuti iwo hausi transparent havasi kuza kuti $50 zvawapa kwewasarwa nemari watongoita zvinhu zvako wototuisa hako svika tsaimba yako mborusa zvekuchera wazodzoka kuzvitaura ndachika tsaimba yangu asi ako harina profession ka iwewo rako ndiro kuchera iwo saka rusina ungomudza rusina chamani ininichero chikumbiro mbonoka tsaimba yangu rakafana kuti mukadzi akakurambe uchigara pamba uiti hauda mari uchigara naye pamba ipapo unyepa kaiti mari ukumupa kwauri kugara kumwe saka kurwadza kairi amai taurai zvangu kuda kuna chief kuti akandiitira zvakati zvakatenda kugara uchitaura uri pamanga kutaurwa nazosisi taurai kuna chief kuti akadai ini pamusoro murume wangu ari kunyepa tanzi ari kugara pamomba akatoona mukadzi akakatakura mudzi yangu imwe yemumba yese akaenda nayo kumba kwari kugara kumayadhi nemukadzi ndiko ari kugara saka ndinoti zvinhu zvangu zvaakataura vese samu odzosa pamba odzosa zvinhu zvangu takatenga sidende ndikatenga uku nezvi zvekuvakisa zvese ondipa mazisiti yacho nemapepa yacho yapa ndoziva kuti murume wangu kwamusiyo
zvese ukamubvudza kubva nditanzi aiwa kukwanisa sire kukumhanya stage augara nemukadzi wake kumayadhi izvezvi asi kunokakuramba asina ndosaka aroramba ashingirira kutambira chirenda kachira mukadzi wako tira next week udzoka nenda ndozvatibesheri wainani kuchoko ngavauya pamai yako tinozi uzi pana mwana ngavahwanda nevamwana mukati amai we auya novada asungwe waina amai nani ndana mama iri ndivana mudzima wako agarawo muzima wangu ineni kuchimwe ndikudza kandida senyaya madzima yangu ndo madzima yangu aiyoka mumwe wacho ungofunga nezvakanogara kuti wandaimbofa kuwadzanai patipapo mazaona kumayadhi kugara pamwe pai mayati pane pambo pandakakumbira kugara unokumbira pekugara unokumba kwako koezvezvi mazuva kudara wati mukadzi wako romuda wakazotora mukadzi wakugara naye pamwe pakugara tabva kunoko paipai nemukadzi wangu tasvika kumba uko murumudzi akutaura nyaya yezvinhu zvakutaura urozoti ndaitonyepa manyepera kuita panopera mazuva anopera ndatiwo watozonzwa mukadzi wako here hamune mukadzi anasikatogara pambo pandototaka iwo uchigara pako wega kudzoka pamba ipapo uchigara pako wega ndidzoka pamba ipapo unozoti nguruve dzega ndozi kune nguruve wega ndopapa wega ndi mimi vanhu vanonditaziyani vakera kumwe chete anogara pamutiri ndo amai vakwera anosaina waramba wasinwe anosaina waramba zvichangorwadza isisi kana mukakona nekuvhivha izvozvi kudai naye mjeni toona ni mangwana hateerere kana maenda munyengetedza mudzoka nekuchimudza takuita andizvo tigara ikasira basi iyo warambwa so edzera dzimwe nyaya